kumana ngatisanyeberane zvedu ZANU-PF haibhadhari, ndochokwadi. Iyo foni yamuri kuona apo iyo ifoni inoshandiswa naspokesperson wapresident wemuZimbabwe. Spokesperson totazva George Charamba panapa ndofoni yake. Foni iyo ndiye aibudisa ega, hapana kana munhu ambomumanikidza kuti aratidze vanhu ka, anyatsoibudisa ega achiratidza, achitry kuexpose that guy anonzi Prince Dubeko Spanda, uyo ari kwanzi ari kundifonera ndewe opposition, saka anonzi ari kundifonera anyindifonera chi chifoni chacho chaabuditsa kumanaka chakatsemuka chine makreki madent. Foni iyoyo kayo inonzi kunaonoziva mafoni futi inonzi Way 2019 kana munyatsoziva mafoni mukatarisa kuti makamera twacho zvairi reso inonzi Way 2019. I think izveso ukaenda kumadhila ngatisangoti madhila mutauni mani, foni yekuti nyowani unotoipiwa $50 50 US nyowani boxed bo zvekutoti enda chero kwese kunana Zimex, Copacabana, Gulf chaicho ndo price dzekuti mafoni iwayo anenge achitengeswa. But ichitarisa kuti murume mukora kushandisa chakatsemuka ari spokesperson wapresident, ndo pamwe patochitaura kuti varume ava kavaka mari dzedze dzimwe dzavanenge achinzi azodaiso apo 10 mamiliyoni aita dhiri remamiliyoni akadai ndedzemushonga here dzekuti haakwanisa kana kuzviimprova. Ukatarisa kana even mapfekero ake anoita unotozvishaya kuti ningirikini chii chazvizvezvo. Ndo patinozongobuda neanze kuti vabhadharwa varume ava. Ndosokuona paya pakanzi pari kuenda kana delegation kuChina paya unoona pakanzi pari kuenda delegation kuChina kanzi kana kuFrance vanongoti ngatingojambira imomo titongoendawo tinoenjoya mari dzacho vanongodzidya pasport, unokonzi idya uri pano ukatobuda watowanga. Ndosokuona vese vakambotraya kushanda nenhingirikini unotozofawo kuchema. Vazhinji tasa vakashanda nenhingirikini nebato ravo iroro, vazhinji vacho chaicho unotonzi angari padhuze napresident, but anei haana kana chaanacho. Ndo zvacho same zvatiri kuona apa. Varume havabhadhari zvavo, havabhadhari chero katotonzi matenda acho kutonzi aita matenda ka dzinotenge dzemushonga mari dzacho hameno, kana kuti ninge dzine maconditions kuti haukwanise kuningirina. Bozi ukatarisa even kana kubva kuhama dzacho unotosangana nemwe munhu ka achitambura zvekupedzisira chaizvo, otokuti ndiri hama yeningi kuti iwe uri hama yeningi kwakakushairawo kuna mari kukupa kuti uite wana chitakishop zvinhu zvako zvite nani, ndoswera naye uchitonotsvaga naye basa uchitenderera so mufanira mujoni umu ndotoswera utona ndini hama yeningi ndiye ningi wangu. Iwe shamariwe uri kuno kuti kanyadhaka makanyiro kuti dhaka yashosho utonzi pakashata umana wacho pakashata unenge chingoti pakaoma. Ndochokwadi chiripo havabhadhare varume ava, havabhadharwe haibhadhare ZANU-PF. Zvimwe zvacho musangochive zvenyu muri kura kumana chifoni ichocho ndochii chakadai so. Aiwa zvinonyadzisa izvi. Aiwa basa racho ranoshanda spokesperson wapresident, spokesperson mutauriri kuti kana president vachida kutaura zvinhu everyday on daily basis ndiye anobuda achitaura iye. Ivo havataureka iye ndiye anenge achitaura unless kana vatoenda somewhere kana zvikanzi paitika chakati ndo vanopindura, ndo mouthpiece alright yapresident. Ndochinfonyanzi yanoshandisa nenoise yaanayo pasocial media muchinda iye ndochifoni chaanenge achitira nacho noise achishandisa chochi. Aiwa nhamo ine nharo chokwadi yuwi aiwa ZANU-PF yachojoina imega rekazvinzi bato ringaribve kupinde zvaro rimwe rine huchi nemukaka rinenge rinozivawo zvekuti vanhu vanodawo zvinhu zvakanaka muupenyu. Because imagine kuti mafoni avo kana vachishandisa mafoni akasakara kudai akatswanyika ko what more maroads unofunga kuti munhu akadai angazoda kunogredha road iye kana kufunga kuti road yashata ine mapotholes iye achitoshandisa chifoni chakatsemuka. Zvinhu zvakanaka vanenge vasingachatoziva varume ava, havatozivi kuti chii chakanaka nechakashata. Ndisoka vachishandisa zvifoni zvakadai izvozvo wototarisira kuti nzanzi toda kunakisirwa nyika, toda kuti tauni yedu ionekere. Ivo vane mafoni akadai so wotarisira kuti toda kutoti ningirikini kuwanike kana mabasa amwana zvinhu zviiteonane munyika imi kana kuti hanzi kumahospital kwashata pakuda kuti pagadziriswe. Ivo vane mafoni akadai so unofunga kuti zvakanaka vanozvizira kupiwa.